Ministry yedu inodadisa yeindustry and commerce kuti tikurukure zviri kukunetsai. Chenjedzo yatoda kuvapa ndeyekuti ngavatenge muzvitoro zvinozivikanwa zvakarejistwa, nokuti zvinoitika machisamba ndezvekuti chokwadi musatenge zvinhu mumastreets. Ndoda kukupai muenzaniso. Pamwe pacho ndakaposta ndaitange ndichafenda ndanzwa kuti vanhu vari kutenga madrugs anorapa chaiwo mustreet. Vamwe vari kubaya majekiseni mustreet. Tiri kuti aiwazve, nokuti munhu ari mustreet nhasi anenge ari pasi pemuti wemunondo, mangwana ari pasi pemuhacha, kuti tizomutsvaga mumaripota kwatiri hatikwanise kuti tichizobatsirana. Saka tiri kuti chekutanga ngatitengei muzvitoro zvinozivikanwa, kuitira kuti pakanzi ukatenga chinhu chikakurwarisa ukauya kwatiri, isu sebazi tinokwanisa kutora matano ekuti uripwe, kana nokuti munhu iyeye timusunge togomuranga pasi pemutemo. Saka ndokurudziro maisha meda kupe kuti zvinhu zvakaexpire tiri kuti tavasunga vakawanda, vatasunga vamwe vacho. Pane vamwe mwedzi wapfuura takatomubhadharisa fine ye 3000